vatsoterera unzwe vaperera ipapo pamusoro comrade president namai mavice presidents edu utungamiriri wese huripo mese mavo veterans mauya mandimuka chimbwidona mjibha uri kuzikanwa shamwari madetainees nevabereki vese muri pano. Ini comrade president baba mandiwe munoziva haadi kunzwa zvinhu zvinokurwadzai nekuti anobva arwadziwa. Vanhu vari pano comrade president hapana watakabatira futi kuti auye pano, takangochema kuti zvarwadza, varwadziwawo seni hinde, saka tauya kuratidza kurwadziwa. Takarimita, takarambidza vanhu vakawanda kuuya nekuti vanhu vachangobva zvekufamba kuuya kuno, asi baba zvatafambira ndinodimbidzira nekuti vanhu vagara nguva yakareba. Baba, kana chunhu chakashata hachigadziriswi kutaurwa kwacho, chinongorehwa saizvozvo. Kunyepa here? Kana ndichinzi ndaba, ndikanzi ndatora here? Kana ndaba ndinonzi ndaba, ko kana ndichinzi ndapanduka, wapanduka. Saka comrade president muchidimbu zvakatanga gore riya seri uko zvikanzi kwaita cholocho, kwaita cholocho, kwaita cholocho, cholocho. Vanhu vakanzi vamwe vana vakadzingwa, vamwe vakambomiswa kumusangano suspension, tikachirera chicholocho chacho. Iko zvino chapinda chachinja zita. Zvakaitika pakati apa hatichareva nekuda kwenguva zvinozikana. Chapozve chane zita rimwe, asi baba mangwarira akaita vanhu kana akuda kuita zvinhu zvake atanga atsvaga chimwe chekuda kufananidza nechake. Munhu agadzira chiro chake chinonzi Lacosta, zvikanzi kwane chinonzi G40. Ini ndinopupura chiLacosta nekuti ndakaona vanhu vakapfeka maT-shirt munewspaper. Ndikati kana chiLacosta chiriko G40 chacho chine maT-shirts acho ari kupi? Indinonzi ndine G40. Asi mutungamiriri wangu G40 handirizivi. Asi kuLacosta tinoudzwa mutungamiriri wacho tomuziva. Comrade President, anyararaika avana avazozvinzwa. Comrade President, kumaprovinces unobvunzwa kuti uri wekwani, saka indoziva ndiri wekwaMakoni. Ndiri mwana wachingaira here, ndiri wekwaMakoni. Kana ndakunzi ndiri wekwani zvinorevei manje? MuZANU-PF mune wekwani newekwani. Baba, zvanzi nevanhu ava vandituma ava vese kuti taura, asi manje ndati sekuru wangu chingaira wakachekwa musoro, saka wangu ndauya futi nawo, chekai. Yainzi cholocho yaitungamirirwa nawaMnangagwa. Iko zvino iri kunzi Lacosta itungamirirwa nawaMnangagwa. Ko manje isusu toramba tichibhabhadzirana kuti zviite sei. Kune vamwe maminista akuzikanwa kuti haasatombori enyu, apa muri magavhumendi mairi makagara. Magavhumendi tu.
tikahwana zvoita sei vanhu vanogara isusu tiri takaindosa takaindosa amunangagwa kuti vaite successor waMugabe. Iwewe sani iwewe akangosarudza aripo wacho ada kusakisidwa ndiwere wega wazosarudza wega uyu ngei pamwe uri kumunyepera futi hatichazivi. Asi chinozonetsa nechekuti kuzonyararawo zvinhu. Ndakambotaura kuCentral Committee ndikati koini ndikanzi mandiwahura ndinobva ndaramba kuti hatizvizive. Ndikanzi mandiwaba ndobva ndati ini handizvizive. Ndakanzi mandanomwa doro ndikati handimwi doro. Mandanoputa mbanje handiputi mbanje. Izvozvo zvandiri kutoita izvi zviri kunzi abhema. Izvozvo ndikutonzi ndarova so. Kana ndikarova hangu dzichindipa simba rekuita basa regai ndishande. Saka Comrade President ndazviita chibayiro. Zviri nane kufa wataura pane kufa usati wataura uchifungirwa kuti uchataura. Tiri kuti isusu semacomrades hatizivi nyaya iyi iri kutaurwa. Zvangotaurwa chicommunity zvakataurwa ipapo zvimwe zvasarirei maitaurei ikoko isauya pano nekuti vana veZANU-PF yenyu makanoiitira kuRelton kuna baba yenyu. Isu baba edu ari pano tateera imimi baba hatiendi kuRelton. Zvakutinetsa kuti saka tofamba neparallel line kusvika rini. Saka vanhu vedu vati tikumbire kuti baba kana zvashata kusvika ipapo handeku Congress toita emergency Congress umwe apa tovhota. Hazvinetsi kana mati muCongress kunonetsa zvinodhura tongoyazvanira zvamakangoita ipapo. Vanoda uyu teerei mashure, vanoda uyu teerei mashure, teerera mwana. Taneta nekutyisidzirwa izvi, taneta nekutyisidzirwa. Saka hazvichatyisi nekuti zvabvirirwa ukaramba uchinzi heto unopesera kuti hapana chiro, hapana chiro. Kozoti kwedu kuveterans kuri kunzi hanzi kwane hanzi splinter. Comrade President, isu takaona kuti Mutangwa warashika, tikaita vote of no confidence, tikamudzinga asi cheya wedu basi. Hapana vari kuswera vachitinhana nevadosa kana kuti hurumende dzambiri, president wavo nacheya wavo veterans. Isusu tine wedu imini nemini acting chair weveterans. Ndauya vasunge zvanzi ndoda kusungwa kuti ndisaite musangano pano pamusha pedu panoti ZANU-PF. Hapana mwana unoti kwai dai ndachida kuRelton ndasungwa pano paZANU-PF pano ndoda kuita zvekuona. Saka baba tikukumbira kuti chiitai kuti mumbosudurutsanai panguva ino takamirira zvatiri kutaura izvi. Imi ndimi munopinza vanhu venyu basa, ndimi mune simba rekuvadzinga. VaMugabe oye! VaMugabe oye! Pasi rekupanduka dzautika namatadza kudzingana izvezvi toenda kuCongress tokubatsirai kudzinga. Zvoita nyore. Isuwo kwedu kuveterans takadzinga takuda kutogadzirira zvedu kuenda kunosarudza. Asi ukadzinga munhu wanenhandi mukaswera muchichinja munhu wese. Akadzingwa nemabasa ake. Baba takadzinga Mutangwa haasiri kutudanira mawo veterans
he is riding on the war veterans kuti aite personal benefits ake kurarama nezita redu. Taneta kunyengerera, taneta kuseenzeswa. Wamugabe oye! Bando rine kudzinga wapanduka! Pasine kuwarera mupati! Kunonzi kuNational Parks pakaita problem animal, kunonzi kunoitwa culling. Hamuzani PF makuda culling. Maadera problem animals. Ngawaende baba, vanhu vakushaya confidence, vanhu vakutokutyira kuti asi baba wacho havachawagoni. Saka uya wezo